wacho zvakanaka ndawanika vari pokubama kuseni kusvika izvizvi udanipa mari nguva iko chindipa mari yangu zve mari ndakaipa baba ane zuro iwe kausada kufarisa uzvinzoka iwe handisi ndavakupinza munovapirei kumari baba ivavo pana tichibuda ndovati vada mari saka ndabva ndatopa ivo nezuro ndo mutemo wandivakuchindipa mari ndiri kuda mari izvezvi handiri kunzwa zina basa ndatosangana nababa nezuro nchena nofisa gasi wabva atotora mari yacho irendi china unogara nababa ivavo mumba mangu mandavakupinzawo uchagari mumunhu ndiri kukiya ndo iroro mai mukandikira ndoende kana zvadarega ndiupei next month ndipe ini chandiri kudai marini orati saka ndotevera nayo papa mu iwe usandijairira mani ndiri kutsva nezuva mani ndipe mari yangu iwe haugoni kuvhura ndotore mari yangu ndipe urasa ndosangana nemi rega ndipine ndinotora musanofa ndosangana uya nemari yangu uya handidi zvekujairira mune rudzivi Adzoka mvura? Ndadzoka. Mvura kupisa. Mvura iri kana kupisa? Mazuva mvura inonetsa. Mvura iyi mvura yakuda kunaya pamwe. Inyaya kupisa ikoko. Kana kupisa kudai so mvura inenge ichitoshupa. Mvura kana kupisa? Ino. Baba, zvebasa rei? Haugoni kugara kwako kusereriwe. Atina kuti tinongopota tichingokukumbidza zvinhu. Sauti tinongokupa soti ka1 kana usina soti hauna kana uchida mafuta ayo ndokupungurira. Kwete kupungura nhasi. Iwe. Sanditoza basa. Mama product sale kwati ndakupira mari ere saka apa vati ndivape iri kutevera futi. Kwanda kango wakandipira mari ere ndiye wakanipa nezuro. Zvebasa rina zvizvo. Handisi saka imozovapa nzi ndiye next month. Saka vati mozondipirawo because vangatova vasingaiti. Uende next month. Ndiye next month amozondipirawo. Alright, kurati mwedzi uno watapinda uyu watobhadhara na December ri? Saurati irendi ya December kai? Irendi ya December. Saka mama vati ndiipe ivo saka vangatopopoti. That's ndauya nawo. Saurati wandipa marendi ya December? Nyara. Saka monipirawo monisisirawo na mama. Ndichaona. Alright. Ndichaona. Iri zibhana iri zo.